aiwa kakusangana zvakare pachirongwa chedu natete vedu bikita lady amai vepamasvingo mai vepaharurwa nhasi tichingotaura nezvekuyamwa mazamo aiwa kune vakadzi vauya vachidenga vademba vakati atete ndaringoti mutitaurirewo chichemo chedu kuvarume nokuti iyi minatso yedu zvichiita seichasarira mwana baba vamwe vana baba vari kuti kana vonwa kaka iyi vanoita zvokushandisa mazino zvokutoita sekuruma kutoita bhavatoita sechindumure chiri kutoyamwa mukaka saka tangoti tuye tizodzidzisana tichionesana pano kuti paya pakuyamwa mukaka ngatisashandisei mazino zamura tiri kunwa zivai kuti riri pamunhu panyama inotorwadziwavo anzitika panyama yemunhu saka vamwe vana baba vanodai kana pari pakuyamwa mazamo anoti ki oisa muromo wese onoirisa muromo wese obva aruma ashandisa mazino kuita sezvinoita kaikaika chindumure kachimwana kati tumazino tichangotanga kubuda zvokuti kanoti kakati yamwe yamwe kumbotingi kakati yamwe yamwe kumbotingi aiwaka vana baba vana mai vachemachema hanzi tinotozonetseka kuti ubve ipapo pamukaka kuti ubvise mukaka wako unenge wakunzwa kurwadziwa unenge wakungoshinyira baba votofungidzira kuti aiwa munhu ari kunakirwa izvo aiwa kurwadziwa pamwe pacho hanzi unenge wakutodemba kuti ha demunhu achingeita achingouyamwa achingobva zvake ndiwane kuzorora zamu rinosara riine tumadukuswa riine tumadzvanga madzvanga richitorwadza raane tumaronda zvokuti kuti uri gumwe kudai rinenge richirwadza kuita semunhu uya ari kuyamuramba achiyamwisa mwana akura achizeza zvake kubvisa mwana pamukaka saka tangoti tuye tibatsirane panapa kuti aiwa pakuyamwa mazamo ngatisashandisei mukaka pakubata mazamo ngatisaita zvokukanya kanya zvokuti rinokanywa kanywa richampanyikidzwa mpanyikidzwa kuita sechimwana chiri kutamba neraimu iyaya kuita semai vari kukanya flower yemagwinya aiwa katosangana zvakare pachirongwa chinotevera pabhai.